Tinokutambirai nomufarwana mhanduwe dzinoi nhau dzomanhoko muzuwa romakumi mairi nonhatu mwedzi uno wakakunguru. Jakobho ngarivhume kwai anzi agare mujere kusvikira zuva rogumi nochina mwedzi unouya wanyamavhuvhu. Izvi kwai ndo pachazotangisa mutongo wake nyaya yacho yaakasungirwayo pabodzipo naHopewell. Hopewell Chingono kwai agodzoka mangwana kunzwa kuti vachamupa chere mari yokuti abhadhare kuti abuditswe mujere. Idi zvakandooma. Gideon Gono adoka zvitanika upenzi hwache hwese nyasi. Abuditsa pachena kuti iye chaandorino basa nacho bedzi kubvira achitonga mubhangiro nyika ndechokuchengetedza kuba nohumhodhi nougororo hwavamugabe nowese womuzanupf. Nyasi atadza kupindura mibvunzo iri yakapusa yakafanana nokuti zvakapihwa vanhu kuti vagoseenzesa zvemumapurazi kwaive kundopuwa chere kana kuti zvaive zviri zvokuti chikwereti. Hurumende ichiri kundoda mari kwai mamiriyoni makumi mairi okuAmerica kuti vagoita basa rokuongorora munyika yese kuti nyika yedu ine zvicherwa zvakawanda sei uye zvakakura sei kuitira kuti vagokwanisa kuwana mari yazvo. Izvi zvinotohwadza kuzvifunga nokuti wano makore makumi mana vachitonga asi hwiba kuita basa rakapusa rakadandi. Nyasi zvokutokairisa zvaboyesa chitsvuku kuvagari vomumaguta oHarare chitungwiza pabodzipo nobulawayo. Vadoka vanhu vari kuita batai murefu batai mupfupi vakaita kuti tachatacha muzviteshi zvese zvinokwirirwa mabhazi asi mabhazi yacho kuribe. Hurumende kubva nozuro yakatanda kuisa mumwe mupfigwa unoita kuti vanhu vagogara kumba kubva nguva dzonhanhatu kusvika nguva dzonhanhatu. Vagari vokubulawayo nyasi watora hurumende kuendesa kumatare odzimhosva kuti vamise zvokutenza mazita zvayakaita masondo apfuuraya. Hurumende yakanga yatenza mazita emumaguta mazhinji ichipa kunyanya mutungamiri wenyika Emmerson Mnangagwa zita romugwagwa mumadhorobhayo. Guta robulawayo rati rinozvidaba uye rine urongwa hwaro kuti riisewo vanhu hwaro varinoda mumigwagwamo. Tanyepiwa anogurukotaro zvokubuditsiwa kwemasoko muhurumende yavamunangagwa kuti kwai kuno vanhu makugumi novashanu vakaisa mapepa avo kuti vagokwanisa kupuwa marezinesi okutepfenyura nepfenyuro dzechivhitivhiti. Izvi zvakaitiwa kawerewere nokuti paribe zvizhinji takaziwa kana kunyepiwa kuti vanhuwo vakagoisa mapepa yochirudzii. Zvizhinji tichazozviziva kana watinyepa. Wati iwo hurumende iri kuda kuti igopa vanhuwo marezinesiyo manji manji asi kuti rini zvareketiwa ba. Toringa hedu dzopasi rese. South Africa kwaigopfika zvikoro zvese zvehurumende kwemasondo mana. Watiwo pauri kupfikapo wana wedanho regumi noiri wari kupfika kwesvondo ribodzi, wana wedanho rechinomwe wari kupfikawo kwemasondo mairi. Idi zvinohwadza nokuti vanoenda kuzvikoro zvakazvimirira zvega wari kupfika bazvo wari kuenderera mberi nofundo. Zvichakangodaro hurumende yeSouth Africa yapuwawo mabhiriyoni mashanu nobhangi robudiriro romuAfrica kuti vagofambisa zvirongwa zvavo. Mari iri kuingidzira pane imwe yakambopiwa noIMF. Nigeria yapuwawo mari yokuAmerica mamiriyoni mazana masere nomakumi mapfumbamwe okuti vagovisana nochirwere chorumhungwe. Iri idanho rinofadza kuti timboonawo zvimwe zviri kuhwisiwa kuzvisiridziwa mupengo. Chirumhungwe chinouraya vanhu vazhinji mudunhu rino reAfrica, tinovatenda zvikuru. Munyaya yekugumisira yanyasi
wanhu wekugirisi varikuhwara nokuhwadziwa nonyaya yomoto wapfuta zviribe kana anogona kuudzimura kureketa kuno wanhu wava varikuona moto varikutadza kana kuudzimura tinondoimba kuti vachazozvikundawo tindori ipapo ndini wenyu Mhanduwe wonhau muri nzike zvisvino.